mai ava ndeve kwaMurehwa. Vashaika kudaro vanhu vakatovata usiku hwese vachichema. Guva kwakutocherwa. Then tabata munamato navo. I think kuma around 9 mai vakamuka. Vanga vatomukofini here. Ndezvozvo vakamuka. Ladies and gentlemen, today tadzoka mumusha weWaterfalls. Tina Pastor Muchefa. Pastor Muchefa, we welcome you. Tinotenda zvikuru Mr. Zigo, Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Vanhu havasitoziva kuti matakagara muno mune masofa akamecha nemaketeni anotofunga kuti tasvika mumba mapasta. Ndizvozvo aiwa kuno kuguest house. Ndokwatine chiti kuguest house. Tine maofisi zvekare aiwa makuru chaiwo ari muno Waterfalls. But kwatauya nhasi kuno ndo kuguest house yedu. Yatinenge chiti mavisitors anenge achibva kunze kwenyika. Vavisitors anenge achibva nzvimbo dzakasiyana siyana. Kunana Bulawayo, Mutare, Gweru, kupi nekupi. Vanenge vachiuya vachiona munhu waMwari. Vanenge vachiuya kuno kuguest house. So imba yese yamuri kuona iyi ndeye guest house yemavisitors yedu. Specifically vanenge vauya vachiona munhu waMwari. Even vamwe vari muHarare vekuti vari kumbodoka special retreats with the men of God vari welcome here. Ndizvozvo aiwa tinogamuchira. Even uri muno muHarare une mazuva uri kuti ndoda kumbonoona munhu waMwari ndichigara kuguest house, inzvimbo yaunogona kuuya ino. Alright. Nhasi tine nyaya truths dzatoda kutaura. Pane nyaya yemurume akadya shiri akazvimba dumbu. Pobva paita nyaya yemunhu akamutswa kubva kuakafa. Inyaya dzinotyisa nekushamisa. Tikatoda kutaura izvezvi, but tisati taura about nyaya idzi. Ndaona mune rwendo rwokuenda kwaMutare. MuHarare ndaona zita rapfumbira torumbidza Mwari nekuda kweizvozvo. But rwendo rwaMutare rwakamira sei? Ndizvozvo tine program yatinayo iCrusade kwaMutare. So tichange tiri padanga mvuraho musi weSaturday 23 November. Zvichireva kuti this upcoming weekend tinenge tiri padanga mvuraho. So tichatanga nenguva dza8 kusvikira kumanheru chaiko tinenge tiri ipapo. 8 dzemakuseni. So akazike kutanga kuenda kwaMutare. It's almost like 7 years tichienda kwaMutare. Ende kwaMutare kwaitika mabasa makuru akawanda aiitika ukoko. The last time yatakaenda tine vana vakabuda maredhiyo vairohwa nezvidhoma vachienda kuchikoro vachikandwa mudhaka vachidini. Nyaya iyo yakambotenderera. Takanosangana nawo kwaMutare the last time yatakaenda tikanvanamatira vanofollowa maprograms emaredhiyo vakazenge vakupupura vachiti aiwa dambudziko ravaisangana naro rakapera. So zvakawanda zvatakaita kwaMutare. Ende vanhu kwaMutare vari kugara vachitikoka vachiti munhu waMwari dzokai zvekare. So tavarongera crusade kuti musi weSaturday 23 November weekend yatakatarisai iyi tinenge tiri padanga mvuraho kutanga nenguva dza8 mangwanani aiwa kusvikira munhu wese anenge auya aitwa zvakanaka naMwari. Kudanga mvuraho musi weSaturday 23 November kutanga na8 makuseni kunenge kuine mashura nezviratidzo. Izvo zvitoma muzvitye here kuti zvinozokuuyai kumarikavhari? Handiyo nyaya yega. Kune futi imwe yepadombo shavapa yevana vairohwa nemigoti nechii. Iyo yakatenderera zvekare takavanamatira zvikapera. Kozouya zvekare nemafoshoro chaiwo. Vanoenda paFacebook page yedu kana paYouTube vanoiona video iyoyo. Ndiye kudombo shava. Takasvika madzisabhuku nevanhu vemunharaunda varipo. Vamboedza zvese zvaramba. Zvaitika ndezvekuti pavanenge vakuda kunobika sadza paya, migoti yavanenge kubikisa iyoyo ndiye vairohwa nayo. Mafoshoro chaiwo aitorwa panze vachirohwa nemafoshoro iwayo. Yakatenderera nyaya iyoyo ndiye kudombo shava tikavanamatira zvikaita zvakanaka. Zvekare tine vamwe futi vekumbotiza musha kunonzi kudziva rasekwa. Vakutogara pane imwe church iri kudziva rasekwa. Takainzwa nyaya iyoyo tikavafambira tikanovatora tikavadzosera pamusha. Zvinezvi vakagara pamusha wavo zvakanaka. So unonyatsokuona kuti vanhu vari kusangana nematambudziko akasiyana siyana. But chatinotenda ndechekuti aiwazve kuna Mwari hakuna chinoramba. Ende taona zvinhu zvakawanda kuburikidza neRekfem vanachisungurwa naMwari vaitwa zvakanaka naMwari. Rekfem ndo gungano ramunenge muchibata kana kuti muchitungamirira. Ndezvozvo inonzi Rekfem Ministries International. Nane makore mangani? Tane almost like 7 years. Tatanga ushumiri uyu. Tiri muno Waterfalls. I think shoko rafamba kwese kwese.
but tinenge tiri muno Waterfalls ndo matinenge tiri shoko nemabhazi tine mabranches akasiyana siyana. Nyaya muri kutaura yemabhazi iwayo, ama muchiona akazara kuofisi, mabhazi akati wandei. Iwayo basa rawo nderengotakura vanhu for free every Sunday kubva mutown achivaendesa kuchechi nekuzovadzosera kutown zvekare. So mabhazi edu iwayo anokushanda basa raMwari, anenge achitakura vanhu maSunday ega ega. Saka Mwari ari kubata kabasa nekuti makore aya mashoma for growth yatiri kuona mafamba nayo. Inyasha dzaMwari ende mbiri yese tinongoisa kuna Mwari. Uchionawo vamwe vanhu vachiuya achipawo matestimony kudai, awa tinofara nazvo kuRekfe Ministries. Ayo ndikupanzwa. Saka tachibva manje panyaya yekudanga mvura kwaMutare kwatiri kuenda, tochiuya pa2 matestimony or rather I would say miracles or something outstanding zvakaitika. Pane nyaya yekutanga yemurume akadya shiri, dombo parazvimba. Shiri yanga iri shiri rudzii? Zviri kuitika panyaya iyi, murume uyu pane nzvimbo yaanga achishanda, so pane shiri dzaiuya dzichiita matendere pamba ipapo. So iye akangofunga kuti ordinary shiri yaaona, so iri mudendere umomo akabva aibata, kwabva aigocha, kwakubva aidya. Vanhu vepamba ipapo havana kuudzwa kuti ndo zvakaitika, but akangozoona vanhu vadhiraivha vachiuya vachitaura kuti wauraya shiri yedu. Asi musha we aichengeta pamusha ipapo. Vanoenda panyaya iyi yakabuda mukwaedza nyaya iyoyo. Takabetserana nemurume iyeye, aiwa takuona ruoko rwaMwari. Paakaudzwa nyaya iyoyo kuti wadya shiri yedu, zvawaita izvozvo uchaona zvichatika mukati meupenyu hwake. That same night iyoyo akabva tanga kuzvipa dumbu. Dombo kutanga kukura richikura, aenda kupi hakuna chakabuda. But vauya kuno kuRekfe mutanamata naye, aiwa Mwari wakamuitira zvakanaka. PaFacebook page yedu nyaya iyo iripo zvekare, yataizivisa vanhu, nekuti nguva nenguva ndogara ndichitaura ndichiti vanhu vari kushereketerwa mukati memisha. Kune dzimwe ndufu dziri ngoitika mukati memusha, vanhu vangofunga kuti indufu, but huritori hushereketwa rwekuitika mukati meupenyu hwevanhu. Kune zvirwere chaiko zviri kuitikwa mukati meupenyu hwevanhu, vanhu vangofunga kuti zvirwere, but huri hushereketwa rwekuitika mukati meupenyu hwevanhu. So tiri kugara tichisangana nezvinhu zvakasiyana siyana kuno kuRekfe Ministries, zvinotyisa, zvinoshamisa, but chatinongofara ndechekuti aiwozve simba raMwari tiri kuriona. Vanhu vakadaro vari kuuya vachidzikinwa naMwari, vachidzoka vachipa matestimony avo. Chandiri kufarira ndechekuti matestimony acho aroratidza kusunungurwa kwevanhu, because vanhu vazhinji vemachechi mazhinji ari kunyanya kungoti chingoverenga shoko raMwari zvako zvinoita musha chingodi, but uchiona kuti zvinenge zvakavabata zvidhoma nezvi zvinenge zvakagara comfortably. Neimine chido chakanyanya nekwatingati iko kubatsirewo vanhu vanenge vakasungwa kuvasunungura. Ndezvozvo Mwari vakatidana kuti tiite basa iri, ende hatidzokeri kumasure, ende hakuna chatinotya, ende tinotenda kuti pasimba raMwari hakuna rimwe simba rinopfuura simba raMwari. Nometa zvidhoma, zvikwambo, zvipi nezvipi, isitaona zvinhu zvakawanda, but tinongofara chete kuti aiwa zvine simba raMwari, aiwa vanhu vari kudzikinwa naMwari. Ende matauriro enyu aroratidza kuti zvidhoma nezvikwambo hamutombozvityi. Tasangana nezvinhu zvakawanda. Tasangana nezvinhu, kune vanotiteerera, vanotifolowa, aiwa vaona zvinhu zvakawanda. Tingataure, but kune zvakawanda zviri kuitika kuRekfe Ministries. Then poita nyaya yemunhu akamutswa kubva kuakafa. Mazuva ano achiri kumuka kuti ndezvenguva yaJesu chete. Simba raMwari harina limit. Ndichitaura panapa ndichitaura ndichiti kune zvimwe zvirwere zvatinoti zvirwere, but uchitonyatsoona kuti chirwere ichi kushereketerwa kwakaita munhu. Ende kune dzimwe ndufu chaidzo chatototi munhu uyu atofa, but aritori maattacks anenge achiitika mukati meupenyu hwemunhu. So zvakawanda zviri kuitika. Amai ava, mai vatakabetserana navo, ende nyaya iyo iri very sensitive. Kune vanhu vakauya kuchechi yakapindira hama dzakawanda dzakange dzakonzera nyaya iyoyo. Mai ava ndeve kwaMurehwa. Vashaika kudaro vanhu vakatovata usiku hwese vachichema. Guva kwakutocherwa. Then tabata munamato navo. I think kuma around 9 mai vakamuka. Vanga vatomukofinera. Ndezvozvo vakamuka. Facebook page yedu I think vakavaona mai ivavo. Vakatora almost like a week zvavo, but miri yavo yange isati yaita zvakanaka. But kutaura kudai ezvinezvi vanotofamba, ezvinezvi varitori right. Saka muri kuoneka kuti patiri panapa togona kuti kutotaura napastor or prophet
vekutanga mugeneration yedu vamutsa munhu kubva kwakafa? Ndezvozvo andingati ndini wekutanga, vakawanda, but zvimwe zvacho pamwe zvinenge zvisingabude. But tinongotenda Mwari zvikuru. Handi ega wandingatoti ndiye wekutanga. Pane mumwe futi mwana wekuchitungwiza watakabetserana naye zvekare akamhanyiswa kuchechi. But iye zvinezvi aritori right zvekare. I think tichaita kuti video yetimboidzosa zvekare. Mwana iye futi akanga afa zvekare. Takanamata naye, Mwari akamuitira zvakanaka. Then kouya futi umwe mwana zvekare akamhanyiswa zvekare. Madhoktors achitaura kuti izvi tazvitadza izvi. Pachechipo pataititori takatombomisira service kwakutomunamatira mota, ipapo akabva tomuka mwana right now mupenyu. So zvinhu zvakawanda, but tinongodzosera mbiri yese kuna Mwari. Mashoko amungaudze vana veZimbabwe avo vanenge vakatakura matenda, avo vakagarwa nemweya yetsvina, avo vari kumbunyikidzwa neizvo zvinoiswa vanhu zvikwambo, zvitsinga, zvichi, uye vamwewo vekuti zvinhu zvese zviri kuita nge zviri kufamba nyore, vanoona ngechechi nekunamata zvina basa. Ndezvozvo vanhu vanozvitora sedambe tambe. And nekuuya kwakaita social media iriko mazuva anaya, wana akangotanga kukriticize munhu wese akutongoteera. But vamwe vacho vanenge vakungoteera but vasingazivi kuti kuteera kwavari kuenda uko munhu wavari kuteera iyeye akamira sei. Nekuti kune vamwe vanhu vatori possessed chaiko. Vasingatodi kuti vanhu vadzikinwe naMwari. Imagine the other time ndakatomboona umwe murume, in fact ndichangoitaura nyaya iyoyo yen'anga ine mukurumbira muno muHarare. N'anga iyoyo ine mukurumbira andingaitaure nezita. So ndofana ndaiziva. N'anga iyoyo yakashereketera umwe murume, ashereketera murume yeye, murume yeye akabva azwa nezvedu, kwabva uya kuchechi, kwabva tanamata naye, kwabva ita zvakanaka. N'anga iyoyo kwabva yauya kuti confronta, zvikanzi makamunamatirei kuti apore. So unonyatsoona kuti kune vamwe vanenge vari against kusurungurwa kwevanhu. Ende unonyatsoona kuti vanhu vari kurwiswa nenzira dzakasiyana siyana. But regai ndabvira kana ndichitaura ndichiti hakuna rimwe simba rinopfuura simba raMwari. Akaita kuti tive pano pasi panapa ndiMwari. Ende anoita kuti tirarame ndiMwari. Ende anopedza matambudziko ndiMwari. So kuna Mwari hakuna chinoramba. No matter marriage yaramba, uchaona kuti ndanamatira vanhu vakange vasina mbereko. Vamwe vakange vakuma 19 years vasina vana. But ndine mavideo evana vakaita 19 years. Imagine kuti munhu anoita 19 years ari marriage asina mwana. Ouya kuchechi namata naye. Ezvinezvi atone vana vatatu vachi. Sure. Moona vamwe vakange vasina kuroorwa ma 50 years vakadzi vatakanamatira vane matestimony. Vakuroorwa first marriage ane 50 years. Vakawanda mamuri kuofisi kakwatabva. Mavideo mamuchiona achibuda yese aya. Ematestimony vanhu ndo pane mavideo ese iwayo. Vamwe vangasina mbereko, vanga vasingaroorwi, vane matambudziko akasiyana siyana, vamwe vanga ne business mamaini chaiwo vangasingafambi. Ndakabetsera murume ku Mount Darwin. Aitaura kuti munhu waMwari, maini yangu haisi kubuda chinhu. Ndikamuudza kuti in the next 3 days uchaona zvichake zvichiitika. But vanouya kuchechi vanomuziva. Akatenga imba kuGlenlone, akaita zvinhu zvakawanda. Even namumakrusade andaiti anga akusponsor. That breakthrough yakangoitika pamaini papo. So unonyatsoona kuti even pakushanda chaiko kune vanhu vanoshanda zvikushanda zviya but vakaiswa mubhodhoro. Vamwe vacho vanotobata mari but mari iyoyo kuti after 1 week yakashanda chii. Pane chinongotora mari iyoyo, pane chinongotora simba rako, ende uri kukura utochembera ka. Ndo zvatinenge tichitaura kuti kana woya kuRick Ministries tikanamatawo newe mhepo dzakadaro idzi tinoita kuti dzipere. Aiwa, ndapanzwisa. Ndofunga tichivhara vanhu vangade kuziva manumbers. Because baba muchitaura ka kuna vari kuedita video roro vachiisa manumbers avo, vanenge vakukomera madonation, vakudii. Vanhu vada kuziva manumbers ekuti vanobata either pastor direct but hazviwanzoitika. Vanhu vanenge vachibata office. Manamba acho ndeapi? Thousands nemathousands evanhu vanenge vachititsvaga. Vari muno, vari kunana UK nekupi. Imagine ndandine imwe video iri kutenderera yemusikana anga achirwara nepfungwa ku Northern Ireland. Ndichazoita kuti ndizokuratidzai. Takaita prayer pa phone. The same day takaita prayer naye pa phone ari ku Northern Ireland. Akabatoita zvakanaka. Munhu angari pamapiritsi. Munhu angachirwara nepfungwa. So isusu tinogamuchira munhu wese.
nekuti kana wakadanwa naMwari kuti uite basa raMwari haungaregeri vanhu vachiparara. Mwari vakatidana kuti tivabetsere. So tinowanikwa nguva yega yega, in fact 24 hours mafoni edu anenge ari on. Ende tinenge tiripo pamuzinda wedu pa 745 Forbes Road muno Waterfalls, ndo patinenge tiri every day 8 am kusvikira nenguva dza4 tinenge tiripo chionana nevanhu. But chinenge chakakosha nekuti inzvimbo ino yanhu vakawanda. Zvinenge zvakanaka kuti usati wauya unogara wafona waita mabookings ako tokwanisa kunge tichibetserana. Tine nhamba yatinoshandisa yekutanga yacho inoti 0772 526 189 ne 0774 985654 0774 985654. Facebook page yedu yakanzi Pastor H Muchepha Official, neimwe YouTube yakanzi Pastor H Muchepha. Ndo maplatform atinawo yedu mafacebook akadaro, but iyi ndo iri more active pama programs atinenge tichita iwayo. Tinogamuchira Mr. Zigo, Mwari akuitire zvakanaka. Ndofunga mangonzwa from munhu waMwari. Vanhu vatoda kuti vanyanyonzwisisa pavideo here vanhu kwaMutare, ndo vatoda kuti muende kudanga mvura kwaMutare musi wa23 November kubva na8 makuseni till late tinenge tichirova crusade. Asi after that vanhu vozouya mune mamwe mashoko. Pane chandandakanganwa. Munoona kuti pandinoita madeliverance isaya ndowanzotaura kuti uya nepoint of connection. Kana pamusha pako pasingagariki unogona kuti uya nevhuri pamusha ipapo. Mafotos evana nometa vari kunze vari kopi uya nemafotos iwayo. Any point of connection, even madocuments ako, even medical report yako, any point of connection aunogona kutakura. Ndachitaura nezvekumaini vaya ndakavaudza kuti panzvimbo penyapa pane zvakaitwapo uyai nevhuri ipapo. But breakthrough yakaitika ipapo inotyisa. Tine vazhinji vane dzimba dzisiri kugarika nemashiripiti ari kuitika. Ezvinezvi Mr. Zigo ndichakuratidzai vamwe vanhu vandiri kubetsera pano paMufakosi apo vakutanga kuona matestimony. Vanhu ivavo vakati amai vafa amai vakabva vatengesa imba paMufakosi. Musi wakauya kubhadharwa imba iyoyo pano paMufakosi, iyi nyaya yatendererai manewspaper nepapi, vakauya tiri kubetserana navo vatengesa imba iyoyo. Every night mai vari kudzoka vomira mumba umomo, vanotoona mai vachifamba mupaseji vachipinda mudzimba vachirova madhoo. Zvakatanga kuitika pakatengeswa imba iyoyo, ende zvakatanga zvichiita kuti vaiuya manheru, but ezvinezvi vakuuya nemasikati. Masikati chaivo vanongoona vamira mumba, ndo zviri kuitika. So vanhu vatiri kubetserana navo, but change chizopa vanhu feedback vachizoona vachipawo matestimony avo. So ndiri kutaura kuti aiwa kuRekfem nometa nyaya dzako dzakamira sei, ungave urombwa vanhu vakaromba, vanhu vakabata nenzira yakaita sei, aiwa kuno kundokwa zvinoperera. Mari abatsa munhu waMwari. And ladies and gentlemen, matestimony acho akawanda chaizvo, but Bible knows that they overcame them with the blood of the lamb and the word of their testimony. And with that, ladies and gentlemen, we are out.